Eh, ndakafamba nemhuri kwajakati. Hamuna pachinyorwa. Ndakafamba nemhuri kwajakachira tichibudikidza ngenyaya yemakona ari kunetsa mukati mwemhuri. Saka nyaya yegona petakafamba pekutanga nyaya yegona yakabuda ichizi mai mune gona pachiremba mabhande pasekuru bhande ndipo petakatanga kusvika pakatsanangurwa nyaya yegona yatakanga tiri kufambira tichibva tiri muno mudare Eh, mai aya airamba asi akazobudisirwe dende raakabudisirwa akazi ichi munochiziva here iri gona akati e ndinoriziva idende akati ndosaka muri kurambire kuti hamuna muchizive kuti iri idende saka ipopo akajika jika akaramba pakazi ndinode kufembe mhepo iripo pamumusha mwenyu yegona remaiseenzesa Gona inozi mhepo iyi yaizi yafembwa yakafembwa iri kazi ndinozi Edison. Mm, Edison ma iro zita ndakanyora. Matimba Edison Matimba saka yabuda mhepo yakataura zi inini ndinobve Maputo Maputo ndokwendinobva kumusha kwangu kwendakatorwa kwaiseenzeswa akati ini handisaizviziva akati hanzvadzi yenyu inozviziva vakuru venyu eh, ainozviziva pakabve gona iroro baba ava havakusina ah, ndiwo anonga atosara nehanzvadzi yavo ndiwo achakachira Ndozvitakazwa zvichitaurwa kwatakaenda ikoko. Mhepo yacho yakatofembwa pendiri yakafembwa apa yafembwa pakazi ndoda kundipei mari dhora akabudise dhora rawo akapa akati ndoda kuti ndiwotsiriri padhora iro ndingochengeta imwimwi dhora iroro iwa ya Zveshuwa mhepo yakawatsirirwa ipopo akaisa mafuta pamari yake akaisa akapuwa dhora akazichengetai ndiri munonga muine dhora iro hamuri tsveti kusvika ndazouye kuti muchidoti muhake ndizoya futi mumusha mwenyu ndinomuhaka futi mumusha mo munonga makachengete chi dhora iro rinogara iri pamhepo iri padhora iro akandosvika pakundoka achindoramba ramba Takazosimukazve kwabva taende mhepo yange yakaiswa pana awo pana unozana Precious Precious Jakachira awo naye vanozana Ana Ana Jakachira mhepo yanga ichiti ndinani mhepo yanga ichiziri kuiswa natete Edison Matimba Matimba tete prophet varachinenge ndazobvapo takazosimuka ipopo Kwabva taenda zve pamwe patakaenda futi pane imwe chiremba eh, anozi mm, Mambunde, sekuru Mambunde, sekuru Mambunde akapindazve mutsanangudzo idzodzo eh, akatanga kuda kutsanangudza kwendiri akati aibvapo hausi danga rimwe chete zveshuwa ndakazogare kusaidi ndagara kusaidi akatanga kuchitore dare remhuri atore dare remhuri aya akazi garai apo mwega iwo gara apo iwo gara apo sarai apo mwega wabva atsanangudze nyaya yekuzi ndaone kufamba kwaite mhuri iri kuchema imwimwe hamuzvizi here kuchema kuri kuite mhuri ndaone urwere huri munomu ndaone ronda risikapori riri kudzudza riri kubude munhu ndiri kuona pano ronda iri ndariona riri pamusika hamurizi here atete atete akati ah, ndakambozvizwa ndikafamba naye ndikaenda naye kumadhokota kuti amborapwa ndikati haa Murozi kuzizi akati haa izvo ndakamboenda korapisa kazi asi ndaone machira akaparara akaerereswa Yeshua akati eho machira akaerereswa kazi ndaona ine fundo fundo ro ndorinokonzerese kuti ropa rirambe richidini richierera machira iwayo hamusi kurase zvakanaka va akati amachira akandotora semhuri kuti zviri kunetsa kazi kodende gona Gona riripi? Akati gona handiri handisina gona rakaputsika. Akati ah kuputsike gona rakaputsikirepi? Akati kumusha rakaputsika ngemwana mumusha mwandakaroorwa. Akati aiwa haa gona ririmo. Gona munaro. Haakambosvikitidzana ipopo ichikwidzana ipopo. Hapakatorwe nguva refu ichindoramba akati aiwa usaramba zve. Uri kuda kutopengese mwana umwe amunomupengesa kuti zviro zviraradzo musikana precious vaide kutomurora kuti zviraradze kana akapenga zviro zvese zvabva zvaparara hino hazviiti ba gonaro munaro mukushamo akati haa gona handirisi akati haa kuti tizive kuti hamuna tikadi ndopaakazvi nanzvai onini yangu ikatatu Zvakatodzi nhekwe yangu iwo akanatsa ndiwo aiziva kuti zvaidii zvakatodzi nanzva iwo onini yangu iyi inhekwe wachichinanzva katatu akazi e, zviro munacho mumushamo aiwa akanonge achiite nharo dzawo asi pakabude zvakawanda zvemakano chii akataura zvese kuti zvese zvakaparara asi tsvimbo akasara nayo zvakazi tsvimbo munayo saka dzakandoramba dzakaminire pana atete semabvire ndakandoite muno mudare semachemero ari kuite mhuri kuti gona anaro handida fungo kuti pane chimwe chetingati tingachataura tatopedza pakaiswe mvura mukapu akati muone kugezera uyu kuti muone kusunungurawo akaramba akaramba kuti ah, handina chinoziva ba kazi aiwa zvinoda kuti musunungure uyu paurwere hwainawo ah, akati wakandimangara ah, ndinokupindurawo saka ndo mafambiro etakaita changamiro ndizvozvo Akaramba kuti hanzi andimuombonori banga kuti wakandipuma. Wakandimangara. Asi mvura mukapu yanga yatogadzikwa kuti mwisai mwana wenyu kuti ropa rainaro rimei. Akaramba. Ende ropa rakazi raane nguva refu harizi kuwamba izvi raane nguva yakareba. Imi makamufambira imi mati rini makamufambira muchienda kumadhokota zvaiti tichienda kumadhokota wakazi wakaiswe jadhero jadhero ukabviswa five years dzisati dzakwana akati ho ndakabviswa nge two years musoro wangu uchiramba uchirwadza akati ino jadhero iro ndorakasiya uturu huri kudini huri kubhiridhisa wakazobviswa jadhero iwo wakutotanga kubhiridha akati ho akati no rikaramba richidaro uchaite kenza muchibereko uri kuzviona here zviri muchibereko ba wakatoiswa paexel uri kuzviona here zvakasvipesvipe muchibereko makomo akati ho ndiri kuzviona ini ndoti madongo endinorya pamweni akati aa madongo unorya hako kuti aionekwa haizi kubana asi jadhero rawakaiswa ndo rakakukonzerese zviro izvi ndakaenda naye pagariremo ah, muna 2000 muna 2019 2019 ndiyo yakava chiti ndarwara baba ari kuramba kundifambira kutanga tanga kwacho waiti baba ndiwo ari kundikonzeresa eh, ngokuti baba akaromba for sure baba ake aitotaura ngemuromo wako kuti ndakaromba inini ndochaakaparadzana nana mai acho awo mukomana uyu aigare bocha iyo kwamagwengwa iyo akati inini ndakapuwa nyanga yandakapuwa yekutsige pamusha pangu asi nyanga iyi ndakaitsvete pasi pehozi ndakachizoti ndikataura mukadzi wangu kuti ah, iwe unoti ndiende kuchechi musazokushire mvura nyanga yangu iyi saka mukadzi wainamatirawo wakasara achikushire mvura nyanga yangu pendakazobve kutaundi kubasa Kunoti ndichabata nyanga iya kudai, haichabatiki yakutopisa. Nyanga iya yatokuta kudai kunga yemombe. Asi nyanga ndakapuwa iri nyanga yemhembwe. Kwakuchichiriwo mukadzi akanga oda kutopwanya musoro ngemuriro. Twakabura nyanga yangu aichashandiba iyo. Kwakuchibvapo takambofamba naiye mwana waripo. Akazi ah nyanga yenyu endai motora. Akati nyanga ndakakande murwizi. Kuchizopedzisira kuti ah ha nyanga yandiri kuti ndakarasa asi nyanga yakunditeera. Ndakukushirwa mavhu ndakarara pamubhedhi. Ndapedza kudaro izvo eh, ndakushwinyiwa mwiri wangu wakushwinya mabhurangeti oshwinya achienda korasha mabhurangeti murwizi achienda korasha mbasha murwizi anozviziva nacho mabhutsu aitopuwe pabasa kwakuita murwi kuda kupisa aisenze pageneral hospital kuzopedza a ah, haa bhuri riya rakutonga zviro zviri kuenda kwane zvigubhu richipundise kubanzi mafaipita zviro zvikumatononga kubanzi zviro nyiko mukoma imimi zvotonga zvidhoma kana pakanzi pafembwe mhepo ichibuda mhepo yakabuda ichiti a ah, eh, wakaiswa apa ndiyani aka ndakaiswa apa ndibaba ako baba ako wakakubara ndio akaisa apa iwo akutotungamira atete azviziyo here ndikati ini handizvizii nemunhu wo unozii matimbo ini handimuzii nekwaakamutora handimuzii kwakuti a ah, unomuziya iwewe unomuziya Akatangodaira ngauti andoti azvizivo here munhu wori kubuda apa ndikati aiwa inini paifamba baba ini yochiyotsvake zviro zvavo inini handizvizivi baini eh. ndikubvunzei kuti imi n'anga yakatoroti mune gona here n'anga yakati gonaro mwakaburi kuti rakafa riripo ndikati aiwa kana inini handiriziva gona racho n'anga ndozvayakataura gona racho roo rendairapa ndiro n'anga yakanongedza here imimi kuti gona munaro aizi yakatotaura kuti pamba penyu mirai ndikutaurire zvaakataura zvamati ndakapindure kuti handizvizii yaimbotaure kuti yakuta kuti agonaro riri mumusha mwenyu chimirai Chimirai mwakadaro. Mirai muzwe zvayakataura. Iri kutanga yakataura musha mwenyu. Ndati mubvunzo mhinduro yaida mambo ngeyekuti n'anga yakakutaurira here kuti gona munaro mukati e. Eh, asi andikati ini gona handina. Kana dai zvechibvira kuti mambo ngaatore chiremba unouya tiri muno. Tore mumira. Tomira tokubvunzai. Ko dende rakaputsika. Dende rakaputsika handigoni ranga richigona here? Dende rakaputsika ranga richigona here? Ndiro rendakapuwa zvine ana baba ari kuramba iro. Handisi kuzongotsvake rimwe dende kuti ba. Rakandofa iroro rakandofarwa handisi kuzotsvake rimwe. Raakandibikira echindipe machira echindipe makandowo. Eh. Kurapa zvese nematsamba ekurapa zvese ndinazvo. Zvamunofanirwa kuita eh. zvemunenge mabvunzwa eh. motaura muchiguma eh. kuti muenderere mberi mukati mabvunzwa muenderera mberi nekuramba muchitaura dare hariiti zvakanaka. Mubvunzo wanzi munorapa here? Dende zvarakaputsika muchindorapa here? Dende perakabva ndaindorapa machira anozviinako. Mai, mubvunzo wamabvunza ngozi munorapa here mukati e awo wobvunze mubvunzo wekuti dende zverakaputsika muchikurapa here mukati ndairapa muchikurapa here Anhu anouya achindobatsirwa. Ndokuti munorapa munorapa ngei manje dende rekurapisa muchiti rakaputsika izvozvi izvi mhinduro yenyu yoti ndichikurapa chemuchikurapisa chii muchiti dende rakaputswa ngemwana munoshandisei Oh, pandaishandise chikaranga checho mudzimu waiuya ndichituka machira angu kudai wochitsanangura zvaunotsanangura wochichira toende kotsvaga mushonga wachipe munhu pakazotorwa machira ndakutoita zvekutonamatira mvura ini Mwana chiporofita. Eh. Chechinyi ichechinyi yaMwari. Chechi. Eh. Ndonamata hangu angirikina zimwe yaunondouya. Ndati chechi yaMwari. Ai munonamata chechi yemweya here? Munonamata chechinyi yemunoprofitira muri? Ndiri maangirikeni. Anglican mazire etinoita kana mune maAnglican muno. Eh. Kune here chiporofita chiriyo kuchechi yeAnglican? Bishop ndiani? Abraham namatiri. Bishop ndiani? Bishop wedei. Eh. Kwaane mufundisi munyowani wakauya apa manje. Mufundisi uri kuzviziva here kuti imini kuchechi yeAnglican mamuporofita kuchechi yeAnglican? Afundisi ese ainda ainamata nawo anozviziva. Kuti muri muporofita? Ndinonamatira ya. Munoporofita? Zvendinonga ndapuwa ndinotaura. Anglican. Nda Munomatoro. Andini. Anglican. Ndechitaure kudai. Inini mweya wakatondibata kare ndichimudoko kudai. Ndichitobve mumvura. Ndaona kuti pamusoro echangamire ndingataure kurefu kana kureba. Eh. Chakatisimudze panapa idambudziko remwana uyu. Echiti watete gona vanaro. Tofamba toende kun'anga. N'anga dzoende kotaura kuti gona riripo pamusha ipo pano. Imi mobva mataure kuti munhu wauri kutaurwa matimba okuzi uri mugona handimuzivi. E mukatadza kumuziva ngekuti gona muri kuti makaita zvekupuwa ngemadzibaba. Madzibaba enyu kuti akakutambidzei gona ndo akanga akabata kana kuti akanga akauraya munhu kwakuise mugona imomomo. Saka ndo dambudziko rako. Saka taakuda uchitsvake kuti gona robva sei pamusha ipo pano. Kumwe kwese kwetingataure kwekuti wakambozozi ndibaba acho takaende paDr Gariremo. Rinonyuka here? Munana here gona racho kana kuti kudini? Imwimwi kusa Zvekuti amwe anombodzikawo ndokoungana iye Ah, pamusoro mbuya munati taure nyavari chinokomutaura sekuti chii Amutsvaruke. Ndozvindinonga ndabvunzwa. Izwa izvi. Tochiti isusu pamakava nyika yakati ndikauye pamushapo ndikafemba gona rinooneka. Ndo matauriro arakaita akaita ipapo. Ndo petinofanira kutaura tichienda ikweyo. Pakagumire n'anga ndo petinofanira kubatire nyaya tichiende mberi. Kuti pakatobude makuku ekuti kana kuti muine nharo, kuti muine zuru zvirongomuna. Ndiuye pamusha penyumba kuti muine nharo. Kuti zigona amuka. Ndo dzavari kuita nharo idzi. Saka zvakataura n'anga kuti kana mune nharo awoti ndine nharo. Saka zvetinofanira kuita kuti tizadzise zvakataura n'anga kuti mune nharo ndoye pamusha penyu. Tochiende padanho rero rekuti n'anga ngaichiuye pamusha. Nekuti Tione nharo dzavo. Ivo ndovakazi munobvise chi zuru izvozvo. Ndizvozvo. Ah, ndizvo ndinooneka. Ah, kuna zvo. Gona racho ndisina. Ngekuti gona rakagara pano ini. Mbuya, chakaita kuti musimuke panapa muende kun'anga inyaya yekuti mwakati gona handina, handizvo here? Nanasi handina. Tosvike iyo n'anga yati gona munaro. Saka isusu toda kuchiaprova manje kuti gona hamuna here zveshuwa, n'anga yataura kuti mune gona. Amai. Amai. Mbuya teererai kuno kwandiri kutaura. Mbuya teererai kuno musateerere mapurisa. Hunhu hautengeswi. Kudzikama hakutengeswi. Mukaita chinhu muchida kufadza misoro yevanhu pane pamunozomira muri one. Taurai zvakanaka muno mudare. Mukoti yakangofanana nemakoti amunopinda mutauni anoda chiremerera. Handisi kuda kunzwa muchidaira zvamuri kuita mu. Ukaona ndasimuka ndikatenderera kuseri kwenyuko. Maapedyo nekusungwa. Apedza nemi. Zvino vana Jakachira zvakataure n'anga makazvizwa imimi kuti zvinode kuti pauyiwe pamushapo papo. Makazvitora sei kana kuti muri kuti kudini? Isu hapana chetiri kuramba. Hakuri zviri right. Vana Jakachira vakuti pakasvike n'anga ano zvinode kuti tisvike pamusha ipo papo. Hapana chetiri kupikisana nacho. Pamusha pani. Pamusha patetawa. Madziki. Imo mukunda dziki. Akaroorwa dziki. Ndiye ndiye dziki. Murume wacho ari panei. Akafa. Mune mwana umwe munaye panei. Handina, ana sekuru akati ana ako handidi kuaona. Vana vacho havagone kuuya nevana ava nekuti vakambenge vachitongana futi nei nevana vavo. Rini? Garai zvakanaka. Tode museki umomo kuti ndine nyaya ndakambotongana naanangu papi. Sekretary uripo uyu. Mai. Ngaivhurwe tione. Kunongedze vatongi. Aiwa, titende chokwadi kani. Kana Chokwadi chekunongedza. takunyeperai takunyeperai tiri kuti imimi chimirai makaroorwa madzike hamuna mwana wenyu wamafamba naye ndo mhinduro iripo asi imimi muri kushandisa gona rekwajakachira muri mumusha madzike Zvingatodiwa apa changamire ndeyekuti dzike kana dai ari pano mabvunzira mwaita kuti pana dzike here dzike mumusha makomo nemukunda wekwajakachira uyu gona riri kushata kumusha kwajakachira riri kushandiswa ngemukunda wekwajakachira ari mumusha mako dzike murume wenyu uripi manje murume wenyu uripi Wakafa. hapana here unomire kuita dzike Wakutsvaka nhasi. Kubva mumasure mu ndechitorwa, ndechifambiswa, ndechidini, murume wacho wanga uri papi apa? Mwaifambiswa ndana baba enyu musaifambiswa dai maifambiswa kwakwambo ndobadaiti muri kufambiswa Aitora ndiri pana dzika akakuona ichikumbira acho ngapi? Teererai. Mbuya. Akakumbira ndiwo anododora. Teererai. Wana jakachira wachangamire wati ano tinotozvida zvekuti n'anga iuye dambudziko riri pano ripere. Oh, ndinobvunzo umweni imimi mvura yakamakazi mumhanza yeyo mwakaiona here? Ini Mvura yamakazi mhazairei uyu mvura yainge mukapu. Andakati handi ndakamuroya bei. Hayi makaiona here? Ndingamatire mvura iyi handi ndakamuroya here? Hazi makaiona here? Namatire asi mwazairai mvura. Mweyambiripi musina musina chii pamberi pavo chenyu. Mai mwaza ati mwana wenyu. Mai mazaira mwaza zvinodikanwa zvemazai mwazai. Motoona kuno mhuri yokereka kuti hama. Ine mwakaramba imi. Kuramba kwakaita mwakaramba kudzidza mbiriripo. Handi ndakamuroya ba unomhazairwa ngo akamuroya. Pamusoro yechanga Eh. amai imimi semunhu unonamatira vese vamunobatsira ndimune makavaroya mvura iyoyo mukangotora mahoma tomwaya apana chinenge chakashata semuporofita unozivikanwa nevanhu vamunombopinda navo cheche hazvina kuzi ndimi makamuroya maingomwaya mvura semamwayiro amunoita vana vevamwe vamunobatsira. Mubvunzo iwowo wakabvunzwa neshuwa kuti munobatsira ekubanzi basi here emumusha mwenyu musikabatsiri. Mubvunzo wamataura po akabvunzwa ipapo akanotsenga tsenga. Hapana kutsenga tsenga. Ndakati munhu unobatsirwa unobatsirwa munhu wese. Haikona kuti iwo ndiwo andiroya ndiwo mbonore ndiwo mbonore zvendisikazivi. Zvingaita here? Evidence matauriro ambuya wakafa. Kuti riri shayi racho rinenge rakatokwira chaiko chaiko. Taitongo a patanga taona changamire pekuti n'anga kana yangati pamusha panode kuuyiwa pane zvayanga yaona kuti haa dambudziko iri rinopera ngekusvike pamusha. Zvakazi mune shamwari dzenyu dzimwe mbiri dzisi pano ba dziri n'anga. Zvakataurwa zvimuri 3. Kana zvakataurwa zvinotaurwa ndimimba. Hai makataura, hona wakataura. Kana zvakataurwa zvakataurwa kunge wakataura. Handi wakataura. Handini asi chendinoramba ngechiti handizviziva nokuti dai maimbodaidza kana anodaidzwa aya achitaurawo mudare muno anhu chizwa haikonai kungoti momboita secret now mombokanda message ndakanda. Ndati mai pamusoro iyi ndiri kuti nzee dzaamwe aya dzakazvizwa dzenyu imimi kwautadze kuzwe zvinhu zvaitaurwa anhu ya ese ari wani. Aiwa dai munhu muchida Mukati aiwa kuramba. Batsirika taurai zvechokwadi chaicho. Imimi ndimwe Kana maifanira pasina kuziva chokwadi, iro rero. kubatsirika kwacho hapana. Izwai mai. Ndimwe maifanira kutobatsirika ngestatement yamataura kuti kana uchida kubatsirika taure chokwadi. Eh, taure chokwadi. Ndimwe maifanira kutotanga kutaure chokwadi imimi. Mazwai. Mvura yanga isina chayamira. Taure chokwadi changu. Mvura yanga isina chayakashata. Kuweidi nekusaweidi imwi maifanira kuzvichenesa. Makageza uyu. Mobva maakutaura nhasi kuti inozondaka kugeza iwo wakapora here ndini ndandakakuroya. Inozva makaramba imimi. Atichagutsikana kuti mairambire. Eh. Namatire mvura iyi. Uone kumombo. Hamuzi kuzinamatira. Maibatsira Akati namatire. Makazibatsira. Ingawestirwe nguva ndimai avo. Wachitaura wachidzoka wachienda uko pakasvike n'anga dai tikasvike ipo papo. Chokwadi. Ndimwi munobhadhara here mubhadharo wen'anga iyoyo iri kuuye mumusha mwenyu mwatetawo? Tisi tobhadhara. Ndimwi munobhadhara? Pese ndini ndakatobhadhara. Oh. Murume wekunotaura changamire wasara ari iye Eriya wacho ndiye Howard uya waainetsana ngemunda. Saka ndiye murume uripo Howard uya. Asi mbuya takukumbire kuti hama dzenyu Teererai teererai takumbire kuti ana baba enyu avo Pana chakachira chaundoda kuti umwewo apore ari kuuya kumusha mune n'anga yemakafamba makapuwa n'anga here? N'anga akando atina kupuwa asi ayo angati ndinouya kuti mati ndine mari yacho. Ati auye akati adi mari. Aiwa akazige bhechi bhechi renyu ndode 4000 iwe yani. Ai 4000 yebhechi. Anga tichiti n'anga ndiyo yotaurwa nayo kuti aiwa munhu une twuro twake unondokanidza. N'anga tochiikumbira kuti ngaichibve pabhechi bhechi. Dare auchikumbira kana kuti mambo aukumbira kuti uyu arapwe ngemutongo unokwanise kuti aya uno aya anosumudza aya ngoti aya kana chero zvikazi 10000 anototi e ngatiite achizive kuti ano kudhileya kwangu kuti zviro zvangu zvirambe zvichirwadzani uyu imimi kuti muchikwanise kutaura nen'anga ah, n'anga chiremba chiuye mubatsire chi moizwa kuti chiremba unoti kudini zvobve paizwi rebhechi bhechi kana zvazoita zvekuti wabvisa uyu wapora uyu kana akude bhechi bhechi kana chinorwadza ichikwanise kuende panaya chochitsvetwe ipapapa ndichiremba wakuzviita ndozvataikukumbirai mupurisa neavo tobate totsvake umwe anobatsirawo anonge ari nani saka tochizwa ivo kuti anayo here mari yacho takuchibatana naunani munotanga mauzwa pamutongo pamutengo wacho kuti zvamwape chikumbiro kuti haa bhechi bhechi yambuya ye 4000 iya kwangu kutaura kuti zvitore mazuva indotsakufa mochitaura nachiremba kuti haa vanoda kubatsirikawo uyu unorwara undori pamarwadzo mochizwa mutongo wacho mutengo wacho mutengo wacho kana wakwira ndopemunochizofite pfungwa dzekuti ano tingaona ani umweni unenge uri nani mambozwa zvinotaura chiremba ndofunga zvakanaka muringwa zvapangana mapane Chirakauraya munhu akandozi urombwa hweho kutore zvekuromba kwete kuti akaziva makauya pabude zita rekuti amakaha ndakatorwe ku Mozambique ndobva akazi abereki enyu hama dzenyu dzinozviziva nemunhu munozviziva Wairekete kuti ndakatorwa maputo ndiyani waidaro? Pakahakwe mhepo yakahakwe pana pei? Ari munhu wepi? Ini ndakazwe kuti hazi musha wenyu mwainga neumba yeuswa yechibaba zvaitwa kunge munhu unanga Achitsanangura ipo mambo hazi musha mwenyu mwainga neumba yechibaba munini yeuswa asi ngezvekare izvi chainga chakagadzikwe mukomana nemusikana kuti musikana akaroorwa worodze uyu akanga arodze uyu mukomana hamuchamutongi wamira nedzinza rake zvaitaurwa kun'anga ndiye aitaure kudarozve anga aripo aya eh, tikati atichazviziva ba zvekarezvo. Munhu ako wakabuda wakataura zita. Ndochibaba munini zvakauti akufemba. Matimba. Matimba uri Enda zvakati toda kufemba. Uri kuti ndakaurawa ropa rangu rikaiswa pai mugoni. Saka zvoreva kuti mhuri yekwaJakachira kwakauraiwa munhu. Kuti munhu iyewo ndiyo zvishata. Ndiye uri mugona riri kusenza nhasi. Ndokutanga here eh, munhu iyena uyu wakabuda akataura kuti inini ndiri kushandiswa ndiatete aishanda ari two nababangu naatete iuyai uchiseenzese munhu iyeye. Baba ako aizani? James Jakachira. James Jakachira afa zviro izvozvo izvo zvine gona rine munhu ropa remunhu iyoyo. Rakasara naatete. Eh. Eh, nderina atete. Asi aishanda ari pamwe chete. Munhu wakatoti nditori mugona nditorimo zvino ndasare kumba nditorimo. Aya ataure pachena kuti Gona randaishandisa ndakaripuwa nemadzibaba zviri pachena but chaari kunzvenga akunyepa kuti icho neicho but asotaura kare kuti gona ndakaripuwe zvinozikana mumusha aya. Ndizvozvo akorito plus regai ndimbokubatai gona chairo chairo rinozi gona ndinasa ndambonyatso kuriona hangu asi avo vari kuita sekuti mukombe wekumwise mvura kuti hadendero rakandoputswa ngemwana Rainge mukabati here gona iro rekuti mundoti ha zvakazondoputswa ngemwana. Ikapu yedhaka yanga iri mukabati here kana musideboard. Gona rinozi gona chaiyo chaiyo muchitotaura kuti ndairisenzesa zvakati zvakati kwati ha dendero rakazondoputswa ngemwana. Ikapu yedhaka. Rakaputswa nekuti rainge mumakando mwari wakupwanye kudai. Panga paitikei kuti mwana azopwanya pwanya chii chachaitika? Mwana kuti apwanye pwanye wakati ndakatotumwa ndimukoma angu. Mwana wanga akaroorwa akachiite mimba yake akabara mwana wacho akafa. Arume acho kwakuchizouya naye mwana akati a isu tiri kubata mhepo yekumusha uno mwababa ake umu uri kuzwa kaisiwe mhepo yechikwambo ah, kwakuchigashire mwana ndo mwana ndokuchizouye kumangare mwamambo kwakuchienda naye mwamambo ini ndika ndakatofamba nawo ini nhana wacho ese kwakuende kun'anga zvikai zvikazi a ah, zviro zviri kushupa mwana handi zvamaiba ngezvemumusha mwenyumo atete acho akauraya munhu aizi atete rusiya akauraya murume wawo kwauchise pamwana wanguwo anga akarohwa mozambiki rusiya dzike ndiyo anga akaise murume wake pamwana wanguwo wemozambiki ndikati ino maiurayirei zvemutundu wangu ndopakazoripwa mubvunzo wenyu wokuti gona remuri kundoti rakazoputswa ngekamwana ende muri uyezve makuti mwana makati kamwana kakaputse dende eh. Kamwana kanga kakurasika. Wanga abva akaroorwa zvekutaura izvi. Wondoka mbuya gwenzi kuseriyo. Ndopakazobuda kuti atete imi ndi makauraya murume wangu. Akati hodi ndakauraya. Ndokamwana ndakaisepa iyi. Handi eh, ndiye ndakaisepa mwana uyu. Andakatoaisira ari atapa. Ndokamwana kekuti ndokakapusa dende. Ehe. Kana madzishe anozviziva munharaunda mwenyu. Ndopakazozi ah zvazotaurwa pandakazokusha ndopandakazotaura kukusha kwacho. Ndaifunga kuti mastatement dzacho munodziwanza. Mai vanga mataura kuti inini kurapa kwangu handiko kubve munyanza kana kubve paavo izvozvo ndakapuwa ngaabereki riri gona ndikazvipuwa kuti zvinorapisa izvi ndizvo zvandairapa ndizvo handizvo zvamairapa ndizvo zvekupuwa kawabereki abereki kuti azondigashira nemudzimu wanga wabuda here aiwazve Mudzimu wakabuda kutore gona risirawo. Mudzimu watete watore gona risirawo here? Vakatore gona risiri rawo mudzimu. Mudzimu wobuda. Toti ngera wati tengo takatora ndode gona rakadai izvi ndode machira akadai akadai izvi ana baba kwachitsvaka machirawo. Gona racho nemakando acho. Aiwa gona ratsvakwa here? Gona rakatsvagwa iri. Eh. Rakabvepi? Rakabva kwaJakachira kumusha. Ndiwo akandipa machira, ndiwo akandipa makandiwo, ndiwo akanditengere gano, ndiwo akanditengere tsvimbo. Zvese zvese zvakarashwa hazvo. Munhu wakapisa mugona wairapa ngowe kuMozambique. Izvo. Kuti aibuda achitaure chiShona asaitaure chiMozambique izvi. Mambo. Aitaure chiShona. Svika uku. Vakatoti matooneka gona renyu kuti ndakumbofamba. Mm. Itai kuti ndisabatwa kwandiri kuenda. Kutoti gona riripi? Ririko kumba. Mafuta. Akazoti arine mafuta azechi. Epfuta. Kutoti akanga atodini? Atosiya atorioneka. Because uku akasvika akazi maoneka gona renyu kuti chambofamba. Itai kuti ndisabatwa. Kuno hakuzwawo. Dai mangouya achitaurirwa ikoko. Kwasekuru Banda ndiko zvakataurwa. Tichizosvika kwaMambunde wakaisirwa jira pasaidi wobva watibata zvikazi ndoda huku jira iro. Huku iyo haina kubhadharwa. Iri kudiwa kwaMambunde ikoko. Wachinzi mabatire jira rangu. Hausi makumbi wangu saka ndoda huku. Vanofanira kuendesa huku iyoyo. Mazvona. Saka kutaura kuti gona ririko kumba nekuti wakatozi waoneka gona rako uchiuya kuno. Kutaura kuti ririko kumba ikoko. Saka izvi chetiri kuda kungonzi riri kubudiswa. Tirazi rapiswa ngaripiswe tongoripisa zvopera. Hapana imwe nyaya tiri kuda. Kungopisa gona iro zvabva zvapera. Changamire aya ari kutsanangudza aya pane zvaari kutotaura. Hanzi manyepo emuri kuita iwo haaponesi. Manyepo asi amuponiba, amuponeswi ndizvo. Ndozvaari kutaura. Ngaachititaure zvinoponesa. Aichitaura zvinoponesa. Indi kuti kunyepa zvisipo zvinonyuka here ndozvindikubvunza. Kunyepa zvisipo zvinonyuka here? Kana zvisikanyuki kana zvichinyuka taakuti izvo N'anga yeyo yakati ndinozvikona ngaichiuya mumusha muno irwisane naiwo wavo kuti ane mberi nomasure n'anga iuye mumusha imomo itwasanure kuti tinoda kupona kwaanhu kuti anhu ararame hatidi kufa kwaanhu ba ilo gona iroyo kuti richindouraya mumusha ah, kurumba kwaro kwashata Imimi kurambe kurape mwana wehanzvadzi yenyu gone racho makapuwa ngehanzvadzi yacho futi ngokuti baba avo ndivo vairapa navo muri yairi mukomana nemusikana maita sei ndakabikirwa inini madoro ndakabikirwa baba angu baba angu anga aripo namai angu hanzvadzi yangu yanga isi bube yaigara kumusha unobocha mm. ndiatete angu amwe akazwa ani makarwani mm. waibuda ichimudzimu wechiwo kuri aita sei anga ari munhu wechikadzi echiti hmm? ndode kurapa ndopakazobikirwa madoro ndode kurapa ite basa rangu rendaindoita ndisati ndafa vairapa ngei ngemishonga yemudonde aibudirwa aibuda mishonga taitoende kuchera zvimudundu imi mati eh. izvo zvakabva ndairamba ndizvo zvakabve kumusha kwajakachira sataure zvekuchera mushonga Handiro here gona iro reiro rakabve kumusha kwaJakachira iroro rairapa ndiro hanzvadzi kuti ndatete uye hwamuri kutaura asi mwataura ngemuromo wenyu kuti zviro zvakazobve kumusha kwangu kwaJakachira ndikapuwa ini andizvo here andizvo zvamataura here Eh, zvemudzimu unotanga kugashirwa kumba kwako ndokwezvakabva mudzimu wega asi zviro zvacho zvekurapisa zvacho zvakazobva kumusha kwenyu zvekwaJakachira. Eh. Eh. Pamatsanangudza paya mai vechiti machira zvese makatengerwa dende makatengerwa here? Eh, ndakapuwa kumusha. Ndati dende makapuwa here kana kutengerwa ngokuti zvimwe zvakatsvakwa here? Dende ranga ragara riripo. Ranga ragara risipo ba. Rakatotsvakwa achizi dende rakadai rakadai. Rakaotsvakwa ipi? Rakaotsvakwa ipi? Munharaunda mu. Eh, kune wairima wairima zvemabvudzi acho. Muende chiremba. Uya uchatorwa uende kogadzisa zvese zvemuchipatara. Aya mbuya akakura munga akona rinodoka muchipatara kudai. Ah, kuti dende rakabva munharaunda mo. Anganyongedza here kuti munharaunda mwacho imomo vakabva Pamusoro mbuya, chiremba kutanga n'anga yekutanga yamakasvika inini ndakazi mune dende. Yechi2 yoti futi mune dende moti ana chiremba vari kunyepa. Ambuya munaite zviro kwazvo. Kuti dende rakasvakwa munharaunda. Ah, ngavachisvike pakuzi amakaha mubate chiremba muziwe kuti zvakamira sei. Tosimukai. Wekwazvapangano vari pane.